prayer is a sign of trust. Prayer is a sign of faith. Prayer is also a sign of humility. Kuti Mwari, ndinozvideredza semunhu imi musimudzirwa nekuti muri Mwari. Kufunga kwangu, kungwara kwangu nekuronga kwangu hazvina maturo kana imi musina kundipa pfungwa yenyu, musina kundipa nyasha dzenyu. Prayer is a sign of trust, which also means when you don't pray, you don't trust, you don't have faith in him, or you don't believe in him. And also, when you pride. Why? Because you believe in your own capacity, in your own intelligence. Kusava munhu anonyengetera pamberi paMwari zvinobudisa a picture yekuti you only trust in your ability or in your friends or in your money. Kusava munhu anonyengetera isai inoreva kuna Mwari kuti you trust in your own ability, your own intelligence, your own connections, what surrounds those who surround you. Maybe you also trust in your money. So besides kuti mari yacho unayo, ma connections unawo, unekungwara nekuziva kwaunoita. When you pray, wakansela zvese izvozvo, wabuditsa pamberi paMwari, kuti nyangwe I'm connected, but I need to be connected to you. Nokuti ndimwe mune the overall say. Nyangwe ndine kungwara nekugona kwandinoita, but I trust in your wisdom, in your ability. Kureva kuti uri kutaridza kuna Mwari a sign of humility, kuzvideredza. So when you don't pray now, it means the opposite. Kuti ndinoziva kugadzisa zvinhu zvangu, ndine ma-connections angu, ndakarongeka, ndine kungwara kwandakaita. But when you pray, zvese izvozvo uri kuzvitsikirira. Uri kuti Mwari, take charge, take over. Handigone, handizivi. Kuziva kwangu hakungareve chinhu, musina kundipa kuziva kwenyu. Kugona kwangu hakungaburitse zvinhu, nokuti shoko rinoti kana murindi akarinda guta, asina Jehovha unorindira pasina. Muvakiwa akavaka, Jehovha vasipo, haana chaari kuvaka. Matthew chapter 6, verse 6. T Musa, you're welcome. God bless you. Matthew chapter 6 from verse 6, and I'll read. When you pray, go into your room, close the door, and pray to the Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. The Father who sees what is done in secret will reward you. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Scripture yandaverenga pano ine chekuita neprayer uye nechimwe chezvikonzero chinoita kuti munamato ugone kuva nemhinduro. When you pray, go into your room, close the door, pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. The Father who sees what is done in secret will reward you. Baba vanoona zvaunoita pakavanda vachakupa mubayiro. So pano line rinongotaura pamusoro peprayer. Prayer is a private and confidential thing. Asi chinoattracta mhinduro zvakare kana kuti reward mubayiro. Is what is done in secret. So, regantanangure in this manner. Now we prayer munhu wese unogona kuita prayer whether a believer or not.
munhu akafesa challenge, munhu asangana nezvaasangana nazvo, kana akava nenguva yekufara yenguva yekutenda, anoita prayer. But secret yereward paprayer iri pane zvinoitwa nemunhu wacho ari kuita prayer. In other words, mhinduro pamunamato ine chekuita nemunamati kudarika mazwi ataurwa neari kuita munamato. I will explain again. Reward, mubayiro, uri pamusoro pemunamati wacho ari kuita munamato than munamato wacho waitwa, ndichireva mashoko kana kuti mazwi ataurwa, asi kuti ari kutaura mazwi, unhu hwake, kararamiro kake, kubata kwake kunoattracta, kunoshedza a reward, mubayiro kana kuti mhinduro. You have a nice Shatawa. Good morning to you. Knowledge movie. You're welcome. God bless you. Sister Sylvia Dumbu, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So when you pray, the God who sees what is done in secret will reward you. So line irineche kuita ne prayer, uye rineche kuita nekuti zivisana kudzidzisa kuti chinoattracta reward chi, mashoko ere ataurwa, kuchema ere kwaita munhu mumunamato, kukura kwedambudziko racho raatsanangura kuna Mwari ere, kana kuti munamati wacho ane zvaanobata zvinoshedza reward kana kuti mubayiro. So shoko rakuridza pachena kuti the God who sees, Mwari vanoona what is done in secret, zvaunoita pakavanda, will reward you. So the reward haisi muchly connected to the words, chichemo, kuchema kana kudemba. The reward, mubayiro, uri connected to what you do. So the devil attack yaanounza pa prayer life yemunhu hakusi kutora mashoko, kuchema kana kudemba kana ndimi. Unoataka the life of the person to an extent yekuti unhu hwake, kuita kwake nekubata kwake ndokunozova a blockage to the answer or to the reward that is meant kuti iwe muupenyu hwake. KG, you're welcome. God bless you. Margaret Chibanda, you're welcome. God bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Thank you so much for tuning in. So the reward is connected kuti munhu unobata sei nyangwe ari mudambudziko achema kuna Mwari, but the reward is connected pane zvinobatwa nemunhu ane dambudziko kudarika zvingataurwe nemunhu ari pachallenge kana kuti padambudziko. Mochinos, God bless you. So this line, Matthew chapter 6 verse 6, iri kuburitsa pachena kuti reward, mhinduro kana kuti mubayiro, uri connected to what the person does, zvinoitwa nemunhu apinda muprayer achinyengetera kuna Mwari. So reward kana kuti mhinduro haisi muchly connected to what you say in prayer, but the lifestyle yako ndo inotrigger, ndo inomova, ndo inopusha kuti ugone kusangana neanswer kana nereward, mubayiro. So the devil attack yake now haisi pa prayer. Attack ya devil yakanobata kumudzi kana kuti kuchinhu chinomova reward into your hands or into your life zvaunoita. So upenyu une makata nemachallenges awo. So munhu unouya wochema wodemba kuna Mwari, ishe ndibatsirei, ishe ndirwirei, ndine machallenges akati zvakati zvikundiomera. Ukaenda further uchaona scripture iyoyo painoticha concerning prayer as well. Inotaura kuti baba vedu vanoziva zvatinenge tichikumbira kana kunyengeterera. Already God knows. Someone ndopanga ndibvunza kuti what is the point of praying kana Mwari wacho achiziva. Prayer is a sign of trust, number 1. Prayer is a sign of faith, kutenda, number 2.
Prayer is a sign of honor. Number 3. Nokuti paunofugama uchinyengetera kana kuti paunongowana mukana wokuti maybe you praying wakarara wakamira nekuti prayer sign yekuna Mwari kuti I don't have any other God than you, and I only trust in you, and I have faith that you are able. Alright, so prayer is a sign of trust. Prayer is a sign of having faith in him. Tenda mahari ya Mwari. Trust kuimba naye. Number 3, it's also a sign of humility. Kuti nyangwe ndine zvandinogona ndine kuchenjera nekudii, but I surrender everything kwamuri. Saizekeri unoti abvunzwa mapfupa angararama here, iye ndokubva ati imi Mwari ndimi munoziva. Kuti akasurrender to the wisdom, to the mind, or to the ability of God. Alright. Matthew chapter 6 verse 8 inoti, do not be like them, talking about pagans, for your Father knows what you need before you pray, before you ask him. Baba venyu vanoziva zvamunoda musati mavakumbira. Ndokubva pazotsanangura, this is how you should pray. Baba vanenge vachiziva, but you should pray. Nokuti dai rati baba venyu vanoziva zvamunoda musati makumbira, yobva yagumira ipapo, taiti there is no need to pray, nokuti baba vanoziva. But ndokubva panzi verse 9, this is how you should pray. This is how you should pray. Prayer is a sign of trust. Prayer is a sign of faith. Prayer is also a sign of humility. Kuti Mwari, ndinozvideredza semunhu, imi musimudzirwe nokuti muri Mwari. Kufunga kwangu, kungwara kwangu nekuronga kwangu hazvina maturo kana imi musina kundipa pfungwa yenyu, musina kundipa nyasha dzenyu. Prayer is a sign of trust, which also means when you don't pray, you don't trust, you don't have faith in him, or you don't believe in him, and also when you pride. Why? Because you believe in your own capacity, in your own intelligence. Kusava munhu anonyengetera pamberi paMwari zvinobudisa a picture yekuti you only trust in your ability or in your friends or in your money. Kusava munhu anonyengetera isai inoreva kuna Mwari kuti you trust in your own ability, your own intelligence, your own connections, what surrounds those who surround you. Maybe you also trust in your money. So besides kuti mari yacho unayo, ma connections unawo, unekungwara nekuziva kwaunoita, when you pray wakansela zvese izvozvo wabuditsa pamberi paMwari kuti nyangwe I'm connected, but I need to be connected to you, nokuti ndimwe mune the overall say. Nyangwe ndine kungwara nekugona kwandinoita, but I trust in your wisdom, in your ability. Kureva kuti uri kutaridza kuna Mwari a sign of humility, kuzvideredza. So when you don't pray now, it means the opposite. Kuti ndinoziva kugadzisa zvinhu zvangu, ndine ma-connections angu, ndakarongeka, ndine kungwara kwandakaita. But when you pray, zvese izvozvo uri kuzvitsikirira, uri kuti Mwari, take charge, take over. Handigone, handizivi, kuziva kwangu hakungareve chinhu musina kundipa kuziva kwenyu. Kugona kwangu hakungabuditse zvinhu, nokuti shoko rinoti kana murindi akarinda guta asina Jehovha unorindira pasina. Muvakiwa akavaka Jehovha vasipo haana chaari kuvaka. Okay, havasiko pane nyaya, but tingoti sana picture concerning prayer. Line randabata rada kuti ngotaura kusoro pezvaro.
The reward is not connected to the words. It's good kutaura mashoko prayer, but the scripture that the reward is connected to what you do. Regardless of Shona chinenge chakatitenderera mushana uninzwa. Minduro ine ukama nezvinoitwa nemunhu ari kunyengetera kudarika munyengetero waitwa. It's true kuti Mwari vanounzwa munyengetero nokuti ndi Mwari vanonzwa. But chinogona kuva a blockage to the reward or to the answer is what you do. Despite it une challenge you are crying unto the Lord. But what you do zvinopa Mwari a platform yekugona kubatsirana newe nekuita zvinhu muupenyu hwako. The God who sees what is done in secret will reward you. So reward ine chekuita nekuita kwemunhu ane challenge ari kuchema kuna Mwari. So instead yekuti Mwari vangotarisa kana kuti vangoteerera mashoko auri kutaura, platform inoita kuti vakupe a reward minduro kana kuti a blessing zvine chekuita nekubata kunoita munhu. So attack ya devil haisi prayer. Attack your devil, because prayer is nothing. We're talking about 4-5 hours praying. Even one line, a minute, 30 seconds, a prayer. But the strength in prayer, easy muma show, kukanatu muma hours. Strength in prayer, inodzokera pakuti chino attract a reward. Zvinoitwa naari kunyengetera, the God who sees. So kana devil achida kuataka nawo, anoziva kuti kana ukatopinda mutrouble, you can kneel and pray and cry unto the Lord. Zvikaoma automatically usina kana church kana anataura newe, unonzwa kuti I need to cry and pray unto the Lord. But pano pane nyaya kwaanobata nekuataka mukuita. I will show you from the book of Job. Job chapter 1. Job chapter 1. Job chapter 1 from verse 5. When a period of feasting had run its course, Job will send and have them purified. Early in the morning he would sacrifice a burnt offering for each of them, thinking, perhaps my children have sinned and cursed God in their hearts. This was Job's regular custom. Job setsika yake waioffer masacrifice kuna Mwari ezvipiriso zvichida zvemombe zvipfuyo zvake, burnt offerings. Nokuti waiti maybe vana vangu vanogona kunge vatuka Mwari kana kuti vaita zvinonyangadza pamberi paMwari. So it was a regular custom ya Job yekuita burnt offerings to purify kana kuti kugadzisa relationship ya Mwari nevana vake. So he was standing as a priest of the family, as a father, ari kuda kuti vana vave neukama naMwari. So regularly waita masacrifice iwayo. So when the devil got an opportunity to attack the life of Job, no wonder the devil wakaenda kunodila nezvipfuyo zvaJob. All right, I'll read from there. So that's Job 1 verse 16. Job 1 verse 16, or I'll start from verse 18. One day when Job's sons and daughters were feasting and drinking wine at the oldest brother's house, a messenger came to Job and said, the oxen were plowing and the donkeys were grazing nearby, and the Sabians attacked and carried them off. They put the servant to the sword. I'm the only one left except to tell you. While he was still speaking, another messenger came and said, the fire of God fell from the sky and burned all the sheep and the servants, and I'm the only one left to tell you. So attack against Job yakatanga nekuzvipfuyo zvaJob. Why? Because the devil knows that as long pane relationship
nekuda kwekuti kunamata kwavaita kare relationship yaigadziriswa nemasacrifice nekudeuka kweropa remhuka rezvipfuyo. So the devil wakaataka zvipfuyo zvaJob achiziva kuti ndiri kuataka the base yesacrifice inopa the result yeukama hwaJob naMwari. So wakaipa akada kuataka prayer life yemunhu aende kuprayer. Why? Because unotoziva kuti kuprayer handiko kune result yacho, but mukurarama mukuita ndimo muno attracta the reward. That's why uchiona dzimwe nguva munhu unogona kunge ane prayer life yakanaka, ari munhu anogara ari muprayer achichema nekudemba kuna Mwari, and you wonder kuti sei zvinoita sekunge hasi kupindurwa hasi kunzwika, but hepano pane nyaya. The lifestyle of the one crying and praying unto the Lord matters most. A low attraction here reward. The devil attack yake iri pa platform inodena reward. The God who sees what you do. So prayer kutaura, doing kunova kuita, that's acting. So kushona inodibatsira pakudai. Munamato kutaura, kunamata kuita zvinotaura Mwari. Munamato kutaura naMwari, kunamata kuita zvinotaura Mwari. So kuita zvinotaura Mwari kunokonzera kuti zvaunotaura kuna Mwari zviitike. I will explain again. Munamato kutaura naMwari. Munamato, that's prayer. Kunamata, that's acting upon the word. Kuita zvinotaura naMwari. So reward iri pakuita, pakuva munamati, than kuita munamato. So zviri possible kuti munhu anogona kugara achiita munamato iye asiri munamati. Zvinogoneka kuti munhu agare achiita minamato kuna Mwari, but asiri munamati anga attracte reward kubva kuna Mwari. So munamato kutaura, that's verbal, that's talking. Munamati munhu unoita zvinotaura Mwari. Kureva kuti ukaita zvinotaura Mwari, zvaunotaura Mwari vanoita. So which acts as if chinhu chinoita interchange. Tinogamuchira Jesu saIshe, that's Lord, and Savior muponesi. Ishe uye muponesi, Lord and Savior. So the devil chaanoataka is not the Savior part. He attacks your relationship with the Lord. Why? Because if he is the Lord over your life, he speaks things, you obey, and you do what he says. Izvozvo zvoita kuti the Savior part ive automatic to save you, to bless you, and to favor you. Why? Because when he becomes the Lord over your life, automatically akava mambo pamusoro peupenyu hwako, rava duty or right yake samambo sababa vako to take care of you. So kunamata kuita, kunamata kuita. So Mwari vanopindura munamati kana anamata. Mwari vanopindura, vanorewada munamati kana achinge anamata. Kurati ukasava munamati, munhu anoita zvinotaura Mwari, unova a blockage kuminamato yaunoda kuti Mwari vaite muupenyu hwako. Mwari vanopindura munamati kana achinge anamata, which means kunamata kutaura,
kuva munamati, kuita zvinotaura Mwari. Saka pano pane challenge now patradition nemacustoms edu mukukura kwedu. Vanhu vanoti tiri kuenda kuchechi kundonamata, as if vari kuti kundonamata kunoita munamato. Gamba chinonzi kunamata lifestyle yabeliever, whether in church or not. Tinoenda kuchechi kundodzidza kunamata, uye kuchechi tinonoita minamato. But ndofunga tinoziva kuti even uri kumba unogona kuita munamato. So which is also possible kuti unogona kuita munamato uri kumba, uye zvinoita kuti unzi unonamata uri outside church, nekuda kwekuti kunamata action, kuita. Ende hatiende kuchechi kundonamata, tiri vanamati, saka tichienda kuchechi. Why? Because tiri kuenda kundodzidza. So attack ya devil pavanhu anoattack chine connection nereward neanswer. Why? Because anoziva kuti akakurega uri prayerful, but uri iwe futi a blockage to the reward or to the answer, at the end of the day you'll be frustrated to the extent that you will quit, you will lose heart, you will backslide. So chatida kuencourage mumwe nemumwe nhasi ndechekuti your lifestyle, kurarama kwako, kunodena mhinduro yezvinhu zvaunochema pamberi paMwari. Imagine kana kuti kune vanhu vari kuchema newe, iwewo uyawo futi kuzochema pamberi paMwari. Kuchema kwako kunogona kuvharwa nevari kuchema pamusoro pako. Cornelius, minamato yako nezvipo zvako zvasvika. Zvoreva kuti prayer life yaCornelius yakabatana nelifestyle yake zvikasvika pamberi paJehovha. Kureva kuti paorder yekingdom hakuna chinotangira chimwe, zvinofanirwa kusvika zvese. Kuti pazvinosvika zvese, imagine kuti wachema kuna Mwari, kuti pauri kuchema kuna Mwari kunewo vari kuchema nezita rako, zvese zvasvikirana, iwe uri kuchema kune vari kuchema newe. Minamato yako nezvipo zvako. In other words, unogona kuti minamato yako neunhu hwako, minamato yako nemisikanzwa yako, minamato yako neutsotsi hwako, minamato yako, kuti the lifestyle pachayo inofambirana neprayer, zvinonosvika pamwe chete, hakuna chinotangira chimwe. I'm sure zvakuratidza a picture yekuti actually ari kuunza a blockage to the flow yereward or blessing into your life. Anoda kugadziriswa ndini ndiwe. My lifestyle matters most. Pane zvandinochema kuti Mwari ndiitirei. The God who sees what is done in secret will reward you. So a reward is connected to what I do more than what I say. So wakaipa kada kuataka, haataki kuti usaende kuchechi, usandoita prayer, usanochema, usanodii. Anongonobata area inoattract the reward or the answer. Then you get tired. Unosvika paunoneta, paunowa frustrated, paunoboekana. Kuti ndazvitry, hazvishanda, hazviite. And the devil will be smiling, will be happy. Waregedza wega wakundikana. Why? Scripture yakaiona akandogara paarea yeaction, akasiya vanhu vachichema, siya vanhu vachiita prayer, chidemba kuna Mwari, akandogara pane zvinobatwa nezvinoitwa nevanhu vari kuchema.
munamato wangu kuti maoko ako ngave chiropafadzo muupenyu hwevamwe vanhu. Zita rako ngataurwewo panotaurwa zvakanaka pamberi paJehovha. Favor yaMwari ngairaramike nyangwe pamusoro pemhuri yako nezvaunobata. Chese chaunochema nekukumbira kuna Mwari chive chinoitika uye zvinoendeka, nekuda kwekuti Mwari wedu ndiMwari unoona, the God who sees what you do. Mwari vakaona basa rako vanoonei. Mwari vakaona tsoka dzako kwadzinofamba dzinenge dzichiendepi. You alone can deliver yourself. Kubva pamadelays ema-answer ema-prayers, you alone, you know yourself better. You are a prophet of your own life. The God who sees what you do in secret. Kureva kuti iwe ukangogadzirisa ikoko, uku inongova automatic, nokuti Mwari unopindira munamato wemunhu anonamata. Kunamata kuita zvinotaura Mwari, kunamata kufamba maringe shoko raMwari. So Mwari unopindura munamato wemunhu anonamata. So hakusi kukura kwedambudziko, hakusi kunyanyochema kwaita munhu, but kuti ana ari munamati zvinodena a reward or a positive answer. I've seen this. I've come across my generals in the kingdom of God. Panenguva yekuti panenge pane dambudziko rakakura and you expect kuti paitwe minamato yakakura nekudii, but sometimes panongotaurwa shoko rimwe chete bedzi and things will happen. Kuenda kuna John 11, Jesu haana mashoko akarebesa paguva raLazarus. Lazarus come out. Mwanasikana waJairus, Jesu unongoti mwanasikana muka. Talita kum. Chiri kuattracta mhinduro yakakura inoshamisa kudaro yeresurrection, yekumuka kwemunhu angafa, is the lifestyle of Jesus more than the words. Mwari verugare vakugonesei, Mwari venyasha vakuchengetei, Mwari verugare vatirwire, zvatinobata zviropafadze vazhinji. Maoko edu avo anoita zvinhu zvinoyemurika, zvinoyambutsa vamwe. Maoko angu abate zvinoyemurwa nedenga, zvinoattracta mhinduro mukati muupenyu hwangu. Baba, ndinonamata, ndinotaura favor, ndinotaura blessing. Zvinochemwa nekutsvakwa nevana venyu mutirangarirewo Jehovha. Patinobata Mwari, shoko renyu ngarive mwenje patsoka dzedu. Tifambire zvakarurama, tibate zvinoropafadza nezvinokomborera. Maoko edu agone kuva mhinduro muupenyu hwavamwe vanhu, tigosanganawo nemhinduro mukati meupenyu hwedu. Takupai mbiri nekukuremekedzai nokuti makanaka. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Thank you so much, people. Thank you so much, people. Thank you so much. Baba Maduro, how are you doing? So happy to see you online. God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuitire nyasha. Mighty God, may the good Lord bless you. Muswere munyasha hama dzangu. A blessed Sunday to you. A blessed Sunday to you. I'm sorry, these days my life eku church arikutinetsei. My life eku church, the network is very bad. Kana chandisa my lines than Wi-Fi. But we'll be back soon to pay my life eku church. Sometimes we need singing, worshiping, praising God online as well. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Nyasha dziwanzwe mune zvamunobata, zvamunoshuvira nekutsvaka zvizadzikiswe. Father, I pray over the viewers. I speak blessing and favor. You touch and you favor upon their lives. Mhuri dzichengetwe, zvinobatwa nemaoko zviropafadzwe. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you. Bye-bye. God bless you. A good day to you. A blessed Sunday to you.